Patiri kuti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa. Ndaita baba vauya pano pamwe chete nemwanakomana wavo vane dambudziko ravasangana naro muupenyu. Mukuona matibata pano paTilder live sim panenge pane zviri kutonetsa. Chirege tange nekumurisa baba makadi henyu. Tinofara tete Tilder makazimba here. Aiwa tiri raiti. Kuri seiko kwamabva? Kwatabva kuri nanasi tine dambudziko. Anditika. Hai ukaona mangosvika pano totoziva kuti pane zviri kutoitika zvinotyisa zvinoshamisa anditika. Alright, chirege tibva tamhurisawo nemwanakomana wenyu anditi? Okay, munofara here shamwari? Tinofara tete murisei zvenyu. Tiri right, kuri seiko kwamabva? Kwatabva kutsvina mendarise mabasa. Mabasa tinongodaro. Ukaona murume mukuru akuti baba ndiperekedzewo kani handi pane zvakutyisa nai? Sure. Alright, okay. Mabva kupi kumusha baba? Kumusha tinobva kubhoyera. Mabva kubhoyera. Hongu. Alright, okay. Saka chii chaita kuti munge muchitibata kuti muye pachirongwa chino? Chirege titange newe muridzi wenyaya. Chii chiri kuitika muupenyu hwako shamwari? Ungotanga nenyaya yako ubva pawakatangira tichizoenda pakazotangira dambudziko tichifamba takadaro. Nyaya tisisa panapa tete zvakatangira kumwana wangu ndofunga 2022 muna musi wa 1 March. Mwana akatanga infact ndaine mumwe musikana wandaidana naye. Ndio pada nchida kutaura kuti handei kwakatanga nyaya chaicho. Kuti chii chakaitika zvakafamba sei? Saka ndine musikana wandaidana naye uyu. Usati waroora? Usati waita mwana? Ndandisati. Okay. Ndatangomitisana chete nemunhu wandakanga ndimuda naye pakutanga. Iye musikana uyu? Aiwa, azuva mukadzi wangu wandinaye manje manje. Chii chakatanga, musikana kana kuti mudzimai? Mudzimai ndakatanga kudana naye. Ndobva tangonetsana ndobva tasiyana bhoza aita zvekutengesa. Ndobva auya kuno saka auya kuHarare ndobva ndazotanga kudana nomumwe musikana wandaidana naye. Ndadana naye musikana uyu ndobva ndakazonzwa kuti munhu uyu anoita zvekuti ukadana naye ukarambana naye anogona kukushandisira mushonga kuti unogona kufa kana kuti anogona kukugadzira zvekuti akufa ukazozvara muupenyu. Iye musikana wakadana naye? Saka ndopanda ndati hazviiti ndirambe ndichidana naye. It's far much better kudzokera nemunhu wangu wakudhaya wandanga ndamitisana naye. Wangu wasangana naye kupi wemushonga? Takasangana kumazowe kumamai. I mean pai just munharaunda pai? Aingoitawo zvekutengesa mumamaini iwowo. Alright. Alright. Saka ndokubva ndati ndamuti nazvichaiti ndirambe ndichendirambira nekudana newe handichada hangu zvikanzi neye uchindiramba ndakati handichangode. Ndopakabva ndipindura kuti inini handirambike zvawatoita izvo watokanganisa muupenyu hwako. Ndobva ndangoti maybe kungotaura kwechi. Anga ane makore mangani? Ane 27. Alright. Maybe kungotaura kwemunhu kungoti anenge aida ngokuchikidzirawo. Saka ndobva tangosiyana zvainetsa zvokuti taigona kuti nhasi anouya pandendishandira ini ndobva ndamudzinga wodzokera wodzoka futi the following day racho kusvikira ndazongodedza mukadzi wangu wandandamitisana naye ndobva tatanga kugara tese ikoko. Mukadzi uyu pamakambomira akaenda nenhumbu? Alright, okay. Saka akadzoka musi wa 1 March ndo musi wakazvarwa mwana. Akadzoka nenhumbu? Abva azvara. Saka azvara ndofunga tangoita almost week. Ndobva musikana wandaidana naye kudhara waya wandandarambana naye ndopakabva auya pandaishandira. Ndobva asvika ndobva asvikotanga kusweta noizi kuda kudzinga uyu achiti iwewe ibva ndiwani uyu ndiye murume wangu. Ndikati aiwa inini handichadi inga ndakakudza kuti handichade wani. Saka haana kukwanisa kuzvinzwisisa patime yacho angoita noizi ndobva tangonetsana ndobva adzokera. Ndobva adzoka futi the following day akadzoka vari 2 umwe musikana. Ndobva ndasvikowadzinga ndobva wadzokera. Ndobva adzoka dhirechi 3. Ndopakabva nditi hai wewe. Igore ripi? 2022? Ndopakabva nditi hai wewe
muupenyu hwako iwewe kana wandiramba marambiro aya haurarami. Ndobva ndangoti kungotaurawo nekuti hapana chandanga ndati ndaziva kuti zvinofamba ichokwadi here kana kuti chii. Saka ndopakabva patanga kurwara mwana wangu azvarwa aine almost 2 weeks. Ndobva atanga kuita tsvina yanga ine zvitototo Zvitototo ndochicho tumwe tunhu so tunenge tungoko tweblack toti ukaguma kanobva kapeta kuita kafa kakadai so nemaworms. chinenge chakakura sechinjocho Maybe sakaita nzwarai nemaworms nenyoka yanga yakareba almost 30 centimeters kana kuti yakatoti pfuure tiri kutaura nezvemwana akura sei? anga ane almost 2 weeks mwana achibuda zvinhu izvozvo zvekutoti pakutanga inini ndaisatombozvibhiliva ndichiti zvaibuda pai panoitira tsvina mupamba kana kuti munepi ndopawaiona nyoka nemajuru nezvidzvinyu musoro bhangu imwe nemusoro blue inoroyera musoro pasi gumkumu magumkumu zvichibuda pamwana saka zvaiti zvimwe zvaibuda zviita kunge zvakafa but the moment yaunochitora uchichida kuchivharira pamwe pano kuti ndigoratidza mumwe munhu wando nchida kuratidza waigona kuzvishaya. Alright, mira mwana paari kubuda izvi ari kumborwara here? Ari kumboita mudumbu here? Pane pari kumurwadza here? Dzimwe nguva aitoseka zvekuti unoziva kuti mwana ari kufara but dzimwe nguva aitanga kuchema zvokuti waitadza kuti kuchema chii. Sure. Saka ndobva atanga kuita izvozvo ndobva zvamboitwa ngezvamira ndopakabva atanga kubuda nhengo yechirume mukanwa. Alright, mwana uyu mwana musikana. Imi muri kutaura zvinhu zvakaitika zvinhu zvaitoitika zvekutoti even kumazuva vanhu vese vazhinji vanoiziva nyaya. Kubuda nhengo yechirume mukanwa sei pai? Mukanwa chemu yaitobuda yodongorera parurimi mukanwa zvekutoita handi ukadya banana kuti uchisvisvina chinhu unogona uchiburisa chobuda mupisi kudai ndo zvaiitika. Tiri kutaura nezvemwana asati asvitsa gore atori ne2 weeks kwete baba. Zviri kutaura izvi zvinhu zveshuwa ndo chokwadi chaicho zvinhu zvinonyatsoraramika zvakanyatsoitika ndo zvaakanditaura achiti ndo zvakaitika. Inini hangu pazvakaitika tichiri kumusha. Alright, hande ndobva tatanga kufamba tichida kubatsirwawo kwataienda ndobva zvamboita kunge zvamira ndopa zvakabva zvasimudzira futi kuchi kumwana ndobva ndamboenda kunational FM kuna boy. Saka zvakaramba zvichiitika zvokuti takatombofamba ndobva tambobatsirwawo kumwana ndopa zvakabva zvamira ndopa zvakatanga kuitika kuvanhu vakuru zvekuti zvakatanga zvichiti hembe dzedu isusu dzangu nemukadzi dzaimuka dziri panze zvokuti munopeta hembe modzisa muwadhropu dzinomuka dzakaiswa panze dzakapetwa zvakanaka paunoibhedhenura pakati unoona paine tsvina yemunhu. Sure. Tsvina puu chaiyo. Sure. Zvototi imwe yacho inenge ichitoti yange yatobva mukuitwa imwe yacho inenge ichitoti yange yatone 1 week yaitwa but dziri hembe dzaburitswa mumba nhasi mumba mamune makarara dho rakakiwa. Alright. Zvadaro ndobva tambofamba bva tambobatsirwa imwe munamato yacho tichipiwa. Saka ndobva zvehembe zvaita sezvatimirei kuti dzinomuka dzakapetwa dziri panze ndopakatanga kuitwa tsvina inini muhomwe dzangu ndakapfeka trousers zvese kupfekwa ndakaita izvi pandoda kuti ndiburitse chinhu ndine chiri muhomwe kana kuti mari ndogona kutopinza ruoko ndotoona ndakutobata tsvina shopi ndobva ndatobvisa ruoko ruya mukati ndakutotsvaga pekutoti ndipukute kana kugeza maoko ndoenda kumba ndonochinja hembe ndobva zvaita sezvamboti mirei. Saka zvaita sezvati mirei pakabva patanga kuti pamba paingoti ndikabva kunoshanda kwandenda wanawo mari yangu ndikasvika nayo pamba ndikapa mukadzi kuti ndo mari yandashanda daiwa chitengo nezvisimumba chichi pano tige nditore mari ndiirongedze
panogona kugara zve10 minutes patinozoda kunotora mari iyaya panenge pasisina mari yadisappear zvekuti pakutanga ndakatomboti maybe mukadzi anogona wanga ainechi pane zvari kuita but ndo pandakatozona kuti zvinhu izvi zviri kutoitika live kwandiri. Saka ndobva zvapera izvo zvekuti mari unenge uchishaya mumba, ndobva zvatanga pakuti chero ndichitobva kutoti ndichipedza kushanda ini ndikapiwa mari yangu ndinongoishaya muhomwe, ndichingopedza kuisa muhomwe ndinongoona ndisisina, ndosara ndosvika kumba ndisisina sendi. Saka ndo pandakatanga kutsvaga munhu wekuchengetesa kuti kana ndikashanda pandoda kupiwa mari ndichapiwa inini direct, ndakuti ndine kana kuti friend andonoti ashanda piwa mari yangu kupiwa mari woisa muhomwe, ndiye munhu aikwanisa kunditengera chikafu chandaikwanisa kudya nemhuri chiri mumba. Ndobva zvamira izvo zvakadaro nekuti tachinja strategy, ndobva zvauya kuchikafu chataidya kuti upfu waiona huine tsvina, waitora tsvina, mafuta ekubikisa waona ane honye, so kuti muriwo zvese zvinenge zvatoitirwa tsvina, zvokuti unototadza kunzwisisa kuti kozvaitwa nguwai but tatakagara mumba imomo. Ndobva tafamba tichimbobatsirwa tikaenda kuda neguru hazvinazvo kuita change because minamato yacho takatanga kuishaya minamato ezinchi yekumapostori mvura matombo zvakabva zvatanga kudisappear. Yowe zvadaro ndobva zvimwe zvacho zvakazoita pakuti imwe mvura yacho yeminamato waiona mine matasvika kana kuti 4 5 6 mumvura yacho yeminamato iyo akatofa akatodaisawo makumbo. Ndobva tagara ndopandakabva ndatanga kuudzawo vana baba kuti ndozvinhu zviri kuitika kupi kunoko. Saka vana baba havana kukwanisa kuzinzwisa nekuti zvinhu zvavangazvisamboitika muupenyu hwavo, vaitoshamisa kuti zvinhu zvakadaro zvinganzi zviri kuitika sei zvichidaro. Ndobva vazoti aurai tichatsvaga mari yekuti tiuye, kana iwo zvavo kuti iwo ukashanda mari yacho iri kudisappear pauye, isi tikawana mari tichauya. Ndobva takagara zvichingoitika izvo zvokuti tsvina kusvikira takutobikirwa chikafu kuma next door, tichiuya tichidya tichidzokera tonorara. Ndopakatanga kuburitswa hembe futi mumba, ndobva dzatanga kubvira dziri panze, nongotongopepuka pakati peusiku hembe dzichitotsva dziri panze, moto uchibvira kusvikira kuti dzabuda sei hamunzwa hapana chataiziva, nodhoo rinenge rakakiwa, kungopinda mumba totorara tokiya dhoo redu, unongoona wamoto kutolaita pai nepamawindo panze, wanodongorera wotoona ihembe dzikutodi dzikutsva. Kusvika tapiwawo dzimwe hembe nevamwe vanhu, saka tapiwa hembe dzacho dzakabva dzatanga kushayika, dzaichi dzandaifanira kunge ndichipfeka ini nemukadzi. Alright, pari kuitika zvese izvi munhu wambomutsvagera? Munhu pataifamba ndo pataiudzwa kuti munhu wakanga wakarambana naye akakuudza so ndiye ari kuita zvinhu. Aiwa, ndiruri pazvazoita izvo wakanomutsvaga here kuti kweiwe shamwari ndo zviri kuitika izvo? Handina kukwanisa kuti ndinotaura naye nekuti ndaitotya kuti ndinogona kunanga munhu kuuroyi ndikatadza kuzozvimiririra mberi kwacho. Alright, iye haana kutsvaga? Haana, aingotaura muvanhu kuti asati atanga ndozvaingotaura. Aitoziva kuti pane zviri kuitika? Nekuti zvinhu zvazvakuzikanwa muarea mataigara imomo tichishandira. Saka vanhu vaita kuti kumba kwanhingi kuri kuitika zvakati, kumba kwanhingi kuri kuitika zvakati, iwo topinda vanhu vaya kuti asati atanga. Alright, hande dzatanga kutsva hembe zvokuti ndakasvika pakutsara ndisisina hembe dzacho, ndo pakabva patanga kukandwa matombo, because tatanga kudya chikafu kumaraini tichiya tichirara. Pamba pacho patanga kusasvikika, matombo akutanga kukandwa, aikandwa achipinda ari pamusoro pemarata, tichingoti maybe zvinongogumiro chingokandwa matombo torara. Kupedzisira matombo akupinda mumba, akatanga achipinda ari matombo erekeni anokandwa nendanda madiki, achipinda akutema inini nemukadzi. Matombo aya kupedzisira akura, akukandwa matombo anenge chibhakera chemunhu, kuti rinotokutema zvinotokurwadza uri mumba wakatovhara dhoo nemawindo zvakavharwa zvese, wakana kuti senguva inekupisa unenge utori mumosquito net, unotoona richitopinda mumosquito rotokutema. Pedzisira wakutonzwa kutoti dzimwe nguva wakarara unogona kutonzwa ruoko ruchida kutokubata
pahuro kuda kutokudzipa pedzera tatiza pamba paita kutogara mumaraini tichitsvaga pekurara kana kwasviba. baba zviri kutaura izvi ndo chokwadi chacho chiri kutaurwa ichichi. kana zvakaita setsvina takationa kutodaidzana kuti wemoni maenda kumba kwake. ehe zvimwe zvacho izvozvizvi kurugare uku ndokwazvaa zvakunyanya kuitikira zvetsvina kurugare ndokunani kuna mainini munin'ina wemudzimai aikaka kuhama kurugare zvakusvika sei izvozvi kumusha zvatosvika futi tatoisirwa meseji iri mufoni imomo zvanhasi tatotanga kutotemwa. Saka maiti mukatenga chingwa zviya chikafu chekuti masiya kana kuti mukachitenga mukanonoka kuchidya hamuchachidyi munotona pane tsvina inongoti kafanike munhu ari kuisa dovi pachingwa zviya allright uyo anga ari kugara kumazowe imimi muri kumusha kubwera. saka patakazouya saka izvi zviri kuitika kumazowe kana kubwera zvakatanga kuitikira kumazowe ndobva tanomutora right ndobva takuti chiuyai ngaachiuya kuno kui agare kumusha nemukadzi nemwana. saka patakanziona namainini pane mumwe anokwanisa kubatsira kunoku ndobva taenda ikoko. Saka kwatine tiri ikoko kwatakarara yange takagara ndokwaiitikira tsvina iyoyo. Kupi kurugare tsvina pamaiona pai mutoireti kana mumba izvizvi ipo panapa tiripo panapa muchingopfuura mukadaiwo mukada kudzoka motoona takutoti pakutono vemubvisa zvoreti first day ratotanga kuiswa kurugare takasvikobikirwa tii mvura yetii yakatanga kuiswa pamoto vanhu pakada kunesa masamba nemukaka vakationa mane tsvina ichitobhoila kudai. zvadiko zvangoitika muno muti zvona tongozviona apa muri kutaura zvezvoraramika here matombo kana achitemwa tete saizvizvi tiri muno makavharwa madhoo akavharwa matombo anopinda ade angoya tamaona anopinda pasina kana kutomboti pakavharwa totongona atopo ratipu pasi kutokutema imimi patori nekicheni initi yamainini yakatotemwa glasi ikatotsema. saka nyaya iri pakuti chi munhu ada kukubatsirai anotoonawo tsvina iyo ndizvo munhu akada kutibatsira iko kwamainini zvakuenda iko nokuti vati wemubatsirwa munhu wese angoda kunditora kuti akwanise kuti anditi uya kunoku kumboita kwazviri kupamwe zvikauya kunoku zvinogona kumira zvinotanga kutoitikira futi ipapo. allright saka imimi nhasi mati muri kuya kuno apa mabva kumusha kubhuyera mati chii chaitika kumusha nhasi vatanga kutemwa nematombo ikoko vasvika havasati vatomborara. asi munhu uyu ari kukonzeresa kana wamufungira kuti ari kukonzeresa ari kunhingikini ari kumazowe asi zviri kuitika kubhuyera allright hanzi chii chaitika matombo ndo avatema nhasi mukadzi akabatwa guma tatovakwidza pabhazi apa pamambofona muchiti nemauya atikubatsira ichichi tikati isusu ngatichisarai nemwana imimi mochienda nekuti makasiya vana vari magrade 0 saka chiendai munoona chi kumusha isu tosara nemukomana uyu tozotera mangwana wacho avataura kana achinge tabatsirwa tataura ikoko ndo pavazo tiri munomu munhingirike mustudio munomu bva meseji yapinda kanzatanga kutemwa nematombo. vatanga kutemwa vari kupi kumusha vasvika ivavo kumusha ivavo ndo vatemwa apa munhu wamuri kufungira kuti ari kukonzeresa ari kumazowe vari kutemwa vari kubhuyera ari kuno kuharare kurugare ari kutemwawo futi ari kuitirwa tsvina mumba nekutemwa kana kurohwa neshamu nokugarika shamu yakutokurohwa vakagara shamu kwakuti shwapu muri kutaura zvezvinorara baba nemwana shuwa muri kutaura zvezvoraramika tatambura patatiri kufungidzirwa kuti zvinogona kuti batsira tiri kuona chenji yacho hazvisi hapana chenji nokuti mukadzi uyu anonzi ane
munhu wechikadzi wanowirirana naye here vanonzi mayaya veziguri. Saka kwataifamba tichibatsirwa vanoti zvikwambo zvake zvaanototuma izvezvizvi muchifamba kana kuti muchiti muri kuenda kugwende kana kuti tichitodhisikasa ipo panapa zvinogona kuve zviritoripo muinazvo asi hamuzooni. Saka zvinototeera pese pamuri kufamba zvichiteera imimi. Alright. Iwo munhu uyu wakadani naye kwenguva yakareba sei? 4 months. 4 months. Pa4 months idzi hapana zvimwe zvinhu zvawaiona here zvavisinganzwisisike zvinoshamisa? Anga atori munhu ari normal, maitodana nawo zviri normal? Ya munhu taitodana nazvo zviri right, but pandakatanga kunomuramba inini kuti handichadi. Aiwa, usati wanzwa zvakataurika hapana zvimwe zvinhu zvawakaona kuti maitiro emunhu? Hapana, aitoita kunge munhu kwaye. Uchitomuda nemwoyo wako wese? Yo. Alright. Maigara mese here kana kuti aigara kwake uchigara kwako? Ndaigara kwangu achigara kwake, but aita zvekupota achiuya. Achitokubikira? Aisvika akasvika makuseno sandabika paya aigona kubika todya, uswera obva adzokera ake. Atori munhu musvinu, munhu bhobho? Zvoroti mega muchitomuona kumunongedzera kuti uyu unogona kutozviramba. Okay. Alright. Saka hondo yakazotanga pakuti handichakudi. Alright. Ivo vanhu vakakuudza kuti munhu yasi right, vakavaonei, vakavanzwei? Ainzi ane mumwe murume wakambotanga kudana naye before ini sandauya. Achibva aive nemukadzi wake, ndobva ati handichakudi, ndobva angonzi aurarame murume, ndobva wangofa vese nemukadzi, ndobva adanana nemumwe anga asina mukadzi, ndobva amuti handichakude, ndobva anza kufa wakabata mwana muupenyu hwako. Nanhasi munhu iye anonzi ana mwana. Ini ndakatombomuona mukomana iye. Yeah. Okay. So iwewe right now mwana unaye? Iko zvino zvase zvaungochitaura taibuda zvigumukumu, nyoka, chichinyi, iko zvinari sei? Izvezvi hapana kuchandiri kumboona chaari kubuditsa. Problem iri kwandiri inini. Mwana ari right, ari healthy? Hapana chandamboti ndaona chakaipa paya. Alright. Dambudziko rapo kwauri nderechi? Ndirekuti inini ndinotemwa nekurohwa nekuitirwa tsvina. Chero inogona kuitirwa muhomwe kana kuitirwa pahembe dzangu kana muchikafu chandikuda kudya. As a family tichida kungodya, tikabika tichida kudya sezvo takaita panapa. Tukukobikwa sadza ropakurwa. And then munogona kuti kana kuti musati mapakura makuda unopakura muchinovhura poto munogona kuti yatsvina amago. Zvakapedzisira kuitika rini zvetsvina zvechikafu? Marimwe zuro muri kubwera? Tiri kurugare. Chii chakaitika? Pampa wamwe mukoma wangu wanga yozondiona ikoko, ndobva tatovabikira tea nechingwa chanchasara. Time vakanoda kunovhura chingwa chaiyo kuti vadye, vakatona pakati pakatoiswa tsvina pemaslicer echingwa. Pakatoiswa tsvina yekutoti panoitirwa tsvina pobva pavharwa. Paunovhura first slice unoona iri tsvina wobva wavharwa. Paunoda kutovhura ipazasi pacho unoona iri tsvina futi. Kuti vakabva vatongochiraza. Pataito kugara pacho ipapo musikana wepanga ari pajuti akatoda pedza kucleana mutoilet, achibuda panze kuti arase mvura yaishandisa, pakadzokera mukati akaona mane murwo wakadai so uri pasi wetsvina uri usina kuitirwa muchemba wakaitirwa pasi. Ndobva atondishedza akati uyaione chi zvinhu zvenyu izvi. Yeah. Veduwe, ndonyaya inoshamisa yatiri kunzwa nasunoyo.
zvinoyera zvinoshamisa zvechokwadi. Imimiwo baba, panze pemwanakomana zvaari kuona, hapana zviri kuyawo direct kwamuri here semubereki? Inini kwandiri hapana zviri kuuya direct. Ndinototi kana kwandiri ndakarara ndokwandotonzi uyamune tsvina, aita tsvina. Uyamune matombo. Asi matombo kwatinenge takatorara, unotanzwa kuti gochoyo. Utonzwa matombo. Kutonzwa matombo chaiko, utoonawo munhu akutouya achitoti tatemu. Totomuka totoona matombo aya. Matombo aya mukada kuaunganidza muchiti muende nawo kwamunenge manzi nemunhu ari kukubatsiraiwo uya ane matombo acho ndaaone. Munonyeba kuti munoenda nawo. Munosvika pasina chinhu. Kuchitoedza hamutoaoni. Nebepa racho zvamaisa nenzvimbo kunyatsoona kutoti takaisa zvinhu apa tikatsimbirira pa. Ko tsvina yacho? Hapana chamunoona chirimo, nemapepa acho zvese hapana chamunoona chiripo. Tsvina makamboiunganidzere kuti regai tiende nayo? Kutoiunganidza, kutounganidzwa, kutotorwa, kutoiswa mubepa so. Asi momuka pasina chinhu? Hapana chinhu. Hapana chamunofuma muchiona. Munotongonyaramega kuti asi tosvika chiti chii? Alright. Mati mudzimai atambobatwa gumbo kudhonzwa, achifamba akamira akarara, akatogara so. Kwaunzwa gumbo richidhonzwa? Apa munhu hausi kumuona? Hapana munhu anenge uchiona. Unotonzwa hiti yekutoti ndabatwa kudai neruoko rwemunhu, but munhu wacho unenge usingamuoni. Right. Baba kaimimi semunhu mukuru, manzwa kuti pane munhu akaita izvozvo, hamuna kuzvifunga here kuti mosimukawo munhu yaenda anotsvagwa ataurwe naye? Takamboedza kuzvifunga kuti tidzokere, tinoita sekunyengerera kana zviri zvechokwadi, nekuti pakutanga ini ndisati tafunga izvozvo ndazvinzwa ndiri kumusha, ndakafunga kuti mwana wangu asi ane mumwe vanhu vaakabatsirana nawo kana pakuponda vanhu sekumagweja uko. Takaedza kunyengerera kubvunza nevakomana veko shamwari dzake, zvakanzi haakana, uyu munhu takagara naye zvakanaka. Nyaya iripo ndiyoyo yemunhu wangadanana naye chete, nekuti anotofamba aitoganza munhu wache. Saka patakafunga kuti isusu tiende kunobvunza ikoko, tichitombotaura nevakomana vacheko, vakati nasha ari kunoku mune matotaura zvimwe zvisingaiti, mune matopuma munhu. Saka nobva tadini? Saka imimi kusaenda kunomutsvaga kuti mukumbiro ruregerero kana kuti mutauro naye kana kuti muripe kana chida kuripa, kutya kuti munenge anozoti mandipuma. Ichokwadi. Asi saka zvozoguma nei? Tiri kutoti kana tamboenda kumusha kunoshandisa zvakataurwa izvi, tikaona zvichiramba zvichidaro, totodzoka kana tatongopuma, asi tichatanga tadini, taenda kunani? Alright. Kunashe. Alright, ngatiite iso. Regai timbopa vateereri vedu mukana wekuti tingonzwa pfungwa kuti poitwa semonanga kunongononanga munhu mongomuti sorry, but hapana kumbomunanga. Handiye ndiye akataura kuti handirambwe? Ndiye akataura because ndakatopiwa kuti tiri kunge tichirarama. Mwedzi uno ndo mwedzi wekupedzisira musi wa 27 November. Akazvitaura rini? Ndichiriko kumazuva. Gore ripi? Iri gore rinori. Akataura chitichi? Akaudza vanhu, akaudza kuti akasandigona kubva mwedzi unoyu kusvika musi wa 27 November ndiye anofanira kunge achifa. Kuti ukasamugona sei? Kuzvidzorera kwaari kana kuti kuzvimisa inini. Saka in other words ari kuti ukasamuuraya iwewe ndiye achauraya iwewe. 27 November. Eish. Yeah, the devil is a liar. 0772 162 651. Right, pfeka inyimani ngiti mbonzwa timbotaurawo nevateereri vedu vanhu we. Nyaya inotyisa, inoshamisa, inovhundutsa. Muri kupoonawo sei apa? Muri kuti chiko? Regai tinzwe kuvateereri vedu. Hello pa Tilder live. Tiri Tilder. Makadiko? Tiri kwedu. Nyaya yakaoma iyi. Imi?
asi chikuru chaicho vanobatsira ngavabatsire, kana vasingazvigoni ngavataure chokwadi kuti havazvigoni. Chokwadi hatisuda vanoti westera time. Hapasida kuwestwa time. Handiri kuona kuti munhu akapawa deadline. Hanzi 27 November. Satani anouraya Tilder, musamboonye pero. Satani anouraya. Saka panoda munhu ane shuwa anokwanisa kuzvimisa kana zvatoramba vanenge vachiti Jesu ava. Zvinanati nekung'anga. Zvinanati nekung'anga bhozi mushonga mushonga watoda mushonga. Baba muri kunzwa here zvota? Pindura yamutereri. Wangu ndiri kuzvinzwa. Mushonga watoda mushonga baba. Bhozi iye anoshandisa mushonga, saka mukasashandisa mushonga pangade kunzi Jesu ngavhamisa zvinhu zvacho ipapo. Yeah. Panoda munhu andi adeliverance ipapo paya kwete kunzi zvokuda kuswera mangwana uzonzi kuswera mangwana kana chimbo inodai somo zonodai All right. No, maita basa nekuti papfungwa dzenyu baba. Zotenda all right, thank you so much maita henyu. Right. Pane mumwe ari kuti anzi mataura nyaya yekwashe yekunashe mamuchitichi murufanda kuenda kwashe. Ndati kana tamboenda kumusha kunoita zvatakaudzwa kunzi munonodaiwo tikaona zvisina kumira zvakanaka tinogona kudzokera kumazowe. Tadzokera tonokumbira Ishe, mopotera nekuna Ishe, topotera nekuna Ishe tichimutsanangurira nyaya yedu sezvairi. Kana ati haazvigoni munenge mapuma munhu tinongoona kuti zvatarwa nababa tatinadzo pfungwa idzodzo kuenda kun'anga, but tichiti isusu dei tangogona kuti tibatsirwe zvingobva zvakanaka, nekuti kuenda kun'anga kunogona kuita futi kuti munhu anogona mumwe anodzorera pamwe atori nemishonga mihombe kupfuura anenge aine mishonga mihombe kupfuura yedu isusu. Saka zvozonetsa zotipa dambudziko rakakura. Alright, regai tinzwa muri pano. Hello paTilder live. Hello tisema ndiri pangu makadiko. Tiri kwedu. Inini chete semaonero angu ka. Ndofunga tine vanhu vanonzwa denga vakawanda vanouya paredhiyo ipapo. Ndizvo. Sanganisira Apostle Sande, ndofunga pamwe wachatopinda nhasi. Ngavabatsire ka munhu nayakomana. Zvakaoma mufunge. Zvakaoma, kune vanhu vanoroya zvishuwa, varoyi vari. Ndanzwa kutya. Zvinotyisa kuti munhu haachararami kana kudya haachadya, chose chinabata chakuita tsvina. Saka ngatitoona ivo ana Apostle Sande naivo ana madzibaba ava vanoti zviti vanogona, ngavabatsire munhu nguva ichiripo 27 asati asvika. Alright, maite henyu mama, thank you so much. Pane vari kubvunza kuti hanzi makambotora here mapikicha etsvina painenge iri pachingwa, painenge iri mupureti? Takatora atati nawo aitirwa mupoto. Unawo ipapo? Alright, ndokumbira ndichazoda kuti undiforwardera nditya. Kana wazonditumira kuna vari kutevera paFacebook page reStar FM tichazomaposta, kana reTilder live Zim tichazomaposta momaona. Tuda kuona, I think pari kuitika zvinhu zvakadai kaizvozvo kuti muri kuti mukaunganidza pamunoda kuzotora kuti muende kwamuri kushandirwa zvodisappear. Torai mapikicha mazuva anaya mukore uyu nenyaya yeteknoloji zvaitika. Torai mapikicha, torai mavhidhiyo zvinenge zviri kuitika ipapo, torai muchititumira tichinyatsonoti right zvinhu zviya zviri kutaurika izvi zviri panapa, izvi zviri kuitika nditya. Alright, okay, regai tinzwamwa. Hello paTilder live. Hello tete Tilder, makadii? Ndiri pangu, makadii henyu? Zvakaoma zvinotyisa. Imi? Asi chokwadi ngatitauriranei, vanhu vemapipi nemishonga yetikaita seiyi ine simba ende inouraya pana chatinowana. Right, taurai navo vari muno. Hanzvadzi yangu. Makadii sisi? Uri umwe munhu. Hello? Ari kuzvinzwa, taura henyu. Ndikati dai ari umwe munhu ka atongozama kuenda nekumusikana uya straight, nekuti apa kufa uri kutofa toda kunyeperana. Kutongoti shamwari kusimudza maoko kuti aiwa uri mukuru, kumupa sando dzake hauna chaunobva.
ndasarenda ndiregererewo ndiite sei, ndochokwadi. Maita basa. Kana adaro ko akati alright, kana wanditi sori chidzoka tidanane. Aiwa, kudanana hakuchaitaka. Unenge wakutotsvaga zvokuti ndakatongokutadzira zvakatoitika, kudanana hakuchaitiwona. Chindiregererawo ndoripa, nokuti pakunodanana chete kuti hapaiti, mwana uyo achitogara ari murugare, warudo rwekuposa kauti. Because mhosva yake kandiyo yokuti wandirambira chi ina andirambwa. Ngatimbozamei kuti anotaurirana naye sekuuyengana kwavakaita varipo ivo vari two face to face. Munzwa ari kuti chii tisati tabata deadline ya27 iteita kutochema hanzvadzi yangu. Ngatongoenda kutongozvipira sekunyengana kwamakaita muri 2 ende uchiseka uchiziva kuti ndoda kusunungurwa kuti shamwari uri muhombe awazondipidzisa ndiregererewo ndiite sei, asi pafeya yekudanana haichaita, asi chindiregerera uri muhombe. Totangira ipapo tete. Nyaya yamuri kutaura tete yakanaka. Zviri kuitika ndezvekuti kana tikati hatidzokeranei hatidananei sori ndakakanganisa, iye anobva ada kutaura kuti mukadzi iyeye wawina iye ngaabve ini ndigare newe, nekuti iye arikuda kuti agare neuyu. Saka kana uyu akasagara naye anoti hatina kudzokeranawo, naundikumbira ruregerero. Plus kana akumbira ruregerero anoti hati chiuya kumba tisangane tese tirare tese. Saka ipapo manje pane kumwe kushinwa kwaachaita futi pakurara naye ipapo. Kudzokerana hakuite. Kana usina kudzokerana neni saka hazviiti, handidzokeri mumashure. Zvakangoma ndokunonzi kujoina zvigura hazvibvisiki. Zvakangoma zvadi. Yeah. Anyway, maita henyu mama nekushare pfungwa dzenyu. Maita basa ndikuona vakawanda muri kutumira mamessages ndokumbiriwo munoona nhingi, huyai kuchechi kwedu kwakadai, huyai kwakadai. Zvatichaitaka tichakupai nhamba dzavo, and please tapota, vachabatsira vana ava vana kana mari kubatsira pachena. Varida kubatsira, varida kuvabatsira, kubatsira pachena, varida kubatsirawo nepfungwa dzavo. Makasununguka kutaurawo nababa kana nemukomana, uyezve muchiita sei muchibatsira pachena. Saka vari kuda kuti vange vachizokubatsai, vanokubatsai panhamba dzipi? Tidzime foni. Alright, laita henyu foni yacho. Alright, laita henyu foni yacho tione kutora namba. Saka ndo nyaya tinayo nhasi, nyaya inotyisa. Mukomana akadanana nemunhu akabva ati ina handirambwe. Please ndapota, vari kuda kubatsira vana ava havana kana sendi, havana kana sendi. Inyaya yekuti mobatsira pachena. Zvinhu zvakatovaomerawo, vanhu vari kutoonawo moto, zvina kana kutombovamirirawo zvakanaka. Saka mirai valaite foni yavo, vakwanisewo kutipa nhamba, tione kuti vanobatsirikana. Kune vari kutaura kuti tikuda kubatsira, huyai kwakati, nhingi endai munoona nhingi zvichibva zvazodai zvikazodai. Saka regai tipiwe nhamba. Handitika dzaita kumbo. Alright. Bakwethu, indaba esisabisayo ke silayo namhlanje, lumfana ke uthi wathandana lo mnyusisi. Sisi lo wasebeyalana ngemva kobana sezwe ke ukuthi hayi umuntu lo khanya abamba kwemithi. Umama lwana wathi manje mina ngalwa angaliwa. So kathesi usethwaliswa amagabha avuzayo, kunenge okwenzakalayo empilweni yakhe okunyanga sakuzwisisiyo. So uzama ke ukudinga uncedo ukuthi engaphathiseka ke kanjani. Yayithere namba. Alright, okay. Namba ide yakamira se 0776 567 right 572. Right. 0776 567 572. Andite? Yeah. All right. 0776 567 572. Chibva wadzima ndiri kuzotaura kutotanga kufona uzolaita kuti abuda mustudio. Baba, shoko rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Ndinoda kuti kumhuri yeZimbabwe
vandibatsirewo nedambudziko remwana. Handina kana chandinacho pari zvino. Zvinhu zvese zvandandinazvo zvinondatenderera ndazvitengesa handisisina. Kana nehembe izvozvizvi ndinotori nedzandapuhwawo nevamwe izvezvi dziri musaga uko. Iye mukomana pachaka hana hii. Asisina ndo dzandiri kutotengawo dzichibatsirwawo nevamwe vanga vachindibatsirawo. Saka hatisisina. Mukomana abatsirikana. Saka ndoti kumhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo handina chandinacho. Okay. All right. Shoko rekupedzera shamwari. Hai ndongoda. Unoza kuti chi? Pamwe maybe munhu yeye akateerera right now. Anogona akateerera. Yeah, it's obvious kuteerera akatoteerera. Unoda kuti chi kwaari kana akateerera? Ndinongoti kwaari sorry sha kudanana nekurambana zvinhu zvinowanikwa. Hazviso zvingasvike pakuti tingasvike pakuroyana kana kushandisirana mushonga nekuda kuti ndati inini handichadi. Kutadza yekuramba munhu achida mumwe. Sora akudai wakwanisa kundiregerera wabvisa umwe uramba echiniteera nekuti handina chandichakwanisa kuita kushanda handichashandi. Ndangogara mhuri yacho handina yacho ndichaipei manje. Alright. Kokumhuri yeZimbabwe doti chi? Mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kundibatsirawo please ndibatsirewo vanogona kuzvidzorera kana kuzvimisa. Ndokumbirawo vane masimba aMwari. Vakapiwa simba naMwari vandibatsirewo. Alright. Okay. So varoda kubatsira namba dzavo zvekare 0776 567 572 0776 567 572. Sekuru toda ngotenda nekuya kwamaita ende tichivimba uye nekuziva kuti toziva kuti muchawana vanokubatsirai. Ndinotenda tete. Anditika shamwari kashingirira tinoziva unowana vanokubatsira. Ende chandoziva izvezvi yehongu idate rakapiwa nemunhu munhu akasikwa naMwari ende munhu yeye asi Mwari handiti. Mwari ndo vakasika munhu. Mwari ndo vanoziva pauchagumira asi munhu yeye hongu anogona hake kudaro ka but toziva mhuri yeZimbabwe nemanamatiro anoita vanhu vemuZimbabwe totoziva kuti vanhu vakutoisa musoro pamwe chete. Uchaona musi 27 iwo uchitoyambuka handiti. Alright. Isusu tichazoramba tichiteera tichikuteerai tichinzwa kuti zvakamira sei zvinofamba sei. Takupa idzi pafoni idzi tete. Ndidzadzimai vangu ndo vakajoina iko keshi. Alright. Doti Ronia muchinouta. Alright. Alright. It's okay. Vedwe ndo paya patinoti zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa hansati ndamboona zvakadai. Ndonyaya tange tiinayo nhasi nokuti toda ngotenda veAccess Forex vanova ndo vanotunzira chino chikamu patinoti zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa. Access Forex tikutaura nezvekutumidzirana mari, muchitumidzira mari muri kwamuri ikoko kuUK, South Africa, mari ichiuya kuZimbabwe ichinanga kumusha direct kumataundi chero kupi zvako. Tane more than 250 branches dzeAccess Forex kwamokwanisa kakuita sei kutumirawo mari. Saka muchida kunzwa kuti kana uchida kutumira kwauda kutumira unoita sei unofamba sei, fona ipa 0776 302 424. Unogona kufona, unogona kutumira WhatsApp message pamuroda kuvunza kuti kwagutu kana ida kutumira Access Forex ndotumira papi. Pamuroda kuvunza kuti gwanda nxa mfuna ukutumile lupane ngitumela ngapi, fona kumbutumeli WhatsApp message 0776 302 424. That's our hotline ku Access Forex. Tichiti susu Access Forex, bringing you closer to home.